wangu mfesi akangotora nyama bhaisa muplate make hanomboidya bhainhuhwidza but mubhebhi mupurisa wabvunza kuti kwausi kudya nyama zikanzi ha shit man itikuita kai inozondiita violence inosemesa inini ndiri mambo weHarare handidye nyama isina kutestwa inini ndodya zvinhu zvinezvatestwa but kwangu kona pasina lume hapana lalamo dzikazongobata nyama bhaidzi kabva tati ha shit man nyama inonaka izvo kuti mupurisa akabvunza kasi kunyika kwenyu hakuna chicken zvikanzi amaya chicken iriko but iyi yakadhipwa ha inonaka because dadzarohwa nenzara waizi zvikanzi nembebhi unombobva kunyika ipiwo hatsada kukubhilivha unenge unonyepa umbori nebhenzerewo at the same time yavainetsana waziya gogo vamambo nagadhi wemambo vaita kunetseka vashaya kuti ko mambo aende kupa asingaziva kuti mambo anga atoenda kweparare ward uko kwaanga akatogara akatarisa bhachi rakachata ndaifanira kunge ndakaisa mabhatani akawanda ndine mari manhero akudyisa bhiza rake achiverenga mari akachona kuti ndiri broke handakana mari let me sit down waiza baona mbebhi wemushopu mabva apinda ati ndikuda mukaka ini ndiri mambo weHarare mbebhi ati waiziya zvikanzi ndipewo mukaka uyo ndimbonwa zvikanzi orit uchaita 20 pints abvaona handa mari let me sit down abva abuda hake panze akakudya chi akunwa hake mvura waiziya at that same time shamwari yemupurisa yakabva yauya yakabata mukaka bva aitarisa aita kurwadziwa but seini samambo ndikunwa mvura bva aviga mvura yake bhebhi weyo waiziya auya kuzotorwa neshamwari yake kuti vaende kunoona vaende kunoona movie mufesu yakabva da kutaura naye mbebhi abva anomboakamignowa bva angoenda idzi vadati hamina ndisara nauyu vamubvunza kuti mufesu youya panapa umbori shamwari yani uyu idzodza badatotora picture zvikanzi handikuziyewo saka hausi kuri kunzi hausi kuzikanwa so right now ndaane picture rako ndikuziyewo yabatora uyu bati ko uri kuita sei zvikanzi ndiri mambo enini unourayiwa iwewo idzi dzakatoseka dzati idzi dzinenge dzinorwata dzakutora foni yadzo dzichitoenda mbebhi uya uya manje idzi dzakuti kune mupurisa weyo ko uri kuenda kupiko ndiendewo newewo kwauri kuenda ikoko zvikanzi amaini ndikuenda kumovie iwewo sara panapa uchifidha hosi rako dzakasara dzakasuwewe dzakaita kutasakadzara emotional damage but mbebhi mupurisa zvakamurwadza bhadzoka bvaona mufesu yakangomira panga kamira zvikanzi koyo wakamira ipapo uchiri ngoro wakamira ipapo unorwara here zvikanzi nini usandaro unoziva kuti nini ndiwe wega wandoziya muworld ino zvikanzi kwa una hama here zvikanzi handakana hama ndiri single sechi ndiri broke footwise zvikanzi ukuti chiwo but idzi mbebhi mupurisa haana kunyatsonzwisisa akunzwa mufesu achiti uri single akatanga kufunga kuti uri kumboreve zvikanzi orit mira ndikutsanangurire nyaya iri kuti mambo akuda kutanga kutsanangura paipai